Saka nasi ndio time ya shaka ndio pa kama babu. So ya master ni Wangu sisi bana shambulise go bana hapo. Yo modifika huyu nasi. Ndouya zve Ndio rinonzi lakasa kutupa mudoro usiku na Mr. Lakaza. Then yo pacha wapo. Iwo inoza na intotichi ndomayera kana kusvika pa fast grenade baba Ko ndo patoswera tiri. konduda mbana basa general yendi mbana basa uda matype api akana soita sini. mbana general yendi madarese kanongoza ka Iye but Mr. Lakaza panda laitaura kuti iye chiro chamunika kanga mutsagira basa babe kakazopinda basa. Okay, oh ndatotipa ishaona. Uya atombonga achitombobuda mpane. Ndakazira izi. Nembana unga amzukuru kanga ruwurutsi. all right Zvokuti ndikufunga kutoenda kumse Tuesday. Saka by Thursday nendadzoka. Friday munobva muchata mota sei ndokupa address muzosvika padeni pangu. Ani maizi. aiwa inetse Mr. Lakaza. Hambana aripo kumusha. lazoti pone mwana Mr. Lakaza zoti zvakabata handiri kama nenyuka sazokura wewe don't worry na Mr. Lakaza ni muri mufilm industry tata kupinza ema whites kupinza ema chena mira muone ayo yenyu yese ati futike munoenda kana kuGermany nazo zvandinoyezere mimi ndimuna maspaka so inini chi chokubata inini ndakwenda kutomhanya aiwa inese apewa ndiwo charo nyeu toda kudziso director unozopota cheo office kwangu then plus number dzako kana nazo ndongo bana saka nice sharp tokatana nani iri boa itai seja makambo ita chiratitei baba seja makambo ita itai seja makambo ita chiratitei baba seja makambo ita uyu muna mato wangu baba muna mato wangu uri mwari vasingashanduke zuro nanasi nekusinga peri itai baba sezvamakamboita zviratidzei baba sezvamakamboita pakungwa tsvuku makaomesa mvura vana Israeri vakayamuka itai baba sezvamakamboita zviratidzei baba Manda topedza kugadzira zvese sona ifoti toita sekuti toilet ona nhasi ndo pandiri free naenda kubasa so tobata ngonoona chete ona ka inini ona ka ndoti inini next month andina kudzanya kuenda ku South kuno pane film randoda unotereta ndizo ndoti inini patinozoenda iwo nenda tokusiyawo kutoka padeni saka uzona intoda tutiwo titongonoti gaga kwatezvara ubva toya kugara padeni utondibikira padeni kana zvezvedzisesha ina ndisokwanisa kuti ndotomboda zvokujoisha sadaro serious plus ona zvautanzwa kuti next week kuenda kwatete kudaenda kumusha pane muzukuru wangu ndoda unotora wandoda uzoya naye
sanoti tozvibatanzisa Zvakateta. Tichongoona kuti toimixa sei. manje mawana saona yabhebhi zvandoti tite ndoti nini timbono kutenga uroda chi Tengera. Sofa hapana pamwe mabanana. sadaro mabanana Mabanana. nepopo mucha tutoro zvinenge zviri naye Tombodzora mabanana chero. manje nozanotoda chi Dachi toda pizza nitengero pizza pizza. Atomwana. Nyaya. Ati. sure ere baby I love you sure Yes. so ona ndinoti ndi pane zvandoda kugadzirisa andoiziva saka nganimbocheka mafiles angu andoda kungonikira then topata budu pane mafiles angu andoda kucheka Alright. Any bomb. wasona drink She drink it. tola drink iwonekile Any bomb, baby. Bye bye. Ndokati. Ndo. panapa ndopamba Ma. ndopa jen pinda Ma. pinda rice uya pinda kana rice ndopamba pasekuru wangu panapa pinda hausachi pamba pasekuru wangu panapa pinda usachike ndopamba pasekuru wangu panapa Okay. ya oye warari rice Alright. rice tuyaona garapa Ah. aiwa kamzukuru gara apa ndopapa panekuvini pasofa majara umusha papa munogara papa mabhenji ezvidhina gara papa gara aya nyatsogara Ndanyura ka. kuchi aiwa unyure ndosofa iro sofa ndizi Ndoso. sofa Hey. so saka uye warari mzukuru ndizi Rada. kangu harare ona uchirungu Nditsazo. Kwa tutoro tu chinhu chakavezwa mirandi kutarisire mvura tisi ndikutarisire mvura mvura iri paruka ukera andikisire mvura arowa nenyota Nanatobarwa nehobeka. Tata kuziva kuti zvazvo baba. pasofa ipapa unorara bhozi bedha pachazvo Alright. tonorera kamba Sekuri mune musikadzi wenyu. chii futi chii Hamuna musikadzi. ndere musanzo wei Makutora zvimvura maguma kuisa mukapu. Utonorera kaburai. iwe maaizi ari umumba Kana kuri kuharira zvimvura magu zvinonzi maaizi. Saka pakatoipa. anoona mvura takaisa mubiriji nditi inobva yafriza friza uye inobva yaita maaizi so ndo maaizi ari Imvura yamamwe. Aizokorera kwanaka. manaka zo waumwa mvura inotonhora majara musha kwamunoshandisa majosaka notora chigubhubwa kabva nechibhero chisaga ubvoti chijosaka Apa iri kucheka mazino manje mvura yacho. wakasata wakaita zvekutamba nenono kubvisa mazino aiwa chimwana vandotamba Serious? Hey. Sekuri munogara moga zvenyu. manje ndotorora manje uchaona bhebhi rangu rosvika ndoti nditesei ndione bhebhi kana rasvika tobva tagadzirwa futi ona zvekuti tabva musha tosvika chibika zviita ndoisi bhebhi rakasvika robva ragadzira futi then tobva tadya anowa kabhebhi kakutombomiriri Saka sekuri mune musikadzi wenyu. enda kuenda kukura ndanotorora Vanhu vese vanenge vachikutaurei kudhikiri kuti chi ubva utotadza kuziva kuti zvinhu zvose zvichitongofamba sei. enda Sekuru hani makasiya masota keurutsa kamwaneko kandazonza kuti karurwa ndi mwana wangu kamwana kachoguma iri nderenyu nechirevu apa musikadzi wacho
shoma apa kanotazwa kunyora nyora mafilm kasizwa kunoita aiwa ukava connector ndimagaibva Zimbara mdara Oh. mdara nongoziva apa ndozokatora kana kakuma 11 years ndobva ndakati kustudio kubva katanga kurwa gospel andoiziva makuna materizo kwenini zokuchecha zvimwe ndongoti kamwana kubva kangotanga kungoimba gospel apwesi kuna matamirire vamwe mbotanga vamboenda mozoti chechi ndezvimwe zvisotomborwa unozvandoenda kuchechi kana chi kana shumba ipadore yavhara muromo handidika pakaibazi saka minoto nebhebhi kana rasvika kana mbocheka mubedzi ave ndone hope panhasi ndiri maharare handirare aurare no iripo Hi. eish Baby. Zviri ndakusuwa cha ko vakavhara kumeso anzi. koraisi chi chi ko waitwa sei Asanorwara. karabva bebe chi chiwewo sekuri munhu nyakashamako akashama anamboshama ona ishoti rakapfeka ishoti yakapfeka muzukuru wangu anochitaura Uyu. Dzirimo. aribo inyaya kuti nozoti chi kumushaka vajera vasikana unongopfeka vakadzi kumusha unopfeka mazi mutoshora saka chikwewo ndopufomara sorry Makadini. raisi chikwewo anamboshama Newe. Ari normal. aribo ndori nonawo mani Makadini. nditori nonawo raisi chi asowanewo ndiri marare Umoresewo. Makadini. munhu wenyuyu uzoti chi bebi ajera mushaka vakadzi vomusha vanopfeka madress nemaskets ando havazivi mashotsi matrausi havatombozivi saka zvikutomushamisa Oh. saka tinotowaridibezanti Saka achanga achigara muno. tichigara Mumba mangu. ndimuzukuru wangu Shani zvaanoita izvozvo. chi aiwa hama manje anenge atochinja anenge Mafriends angu paanozouya akazoona akapfeka lese. anenge abhosha anenge autojero zvizvoto Oh. sa ona katine nzara sada kuti tidziruwa fundo Ndapedzani. kuti koini yangu futi Sezvuka wati nhasi haupoka achienda out saka ndarangoti ndingoitira muzukuru wangu odya. chosodoti ndikwari nenzara resha Aiwa. Muzukuru. Atimboseva. futi wagadzirwa nangombo chidya isusu bozi mamaida zungu saka ngodya futi augeza tondowari ndichegeza maoko mangwana ungosina kuya nemvura zvawaita aunokuya nemvura utagisa andozona Ndaona ngese yakachena. sadaro Asastika. kuchi chikeo chi idyaga kuchi Chiko. idya futu makonye kaya asi makonya munisa makonye asi makonye munodla makonye nini aiwa asi makonye maspageti ona idya unzwa kune zvinonzi spageti makonyani Maspaghetti kana muzukuru idyei mimi sorry baby muzukuru wangu uyu anenge asingambozidya kumusha so sha idya unzwa chimbodya unzwa saka ndabika makonye nini. sorry baby anombobvira adya maspageti sha idya umusha nekudya sadza nemuriwo nedovi makonyani idya unzwa amakonya ndomakuru vakakura ona mira unzwa ona
idyaunzwe Sakwa- asi makonye Sa- idyaunzwe Ah, don't worry. Sakwarire kunodyiwa makonye naye. Kwasipunuka. Amsakwa. Hakuna kuhla. idya andozona Mama makonye ya. onake Mwana nonzi machi? Maspaghetti. Aiwa chirutu chanje kamputi. Dala kuharare. Aiwa wauye. Hey. Kwasipunuka. Don't worry. Ubosha kuti zvose zvitomba se. Koma unopinda vasina kupfeka. Apa ndikupiwa makonye. Apa mvura yacho inenge nyingoni zvemvura mabwe. sha Ubotedza kuziva kuti zvose zvitombofamba sei. Kona kwakwenda nyaya yake futhi. anobe saka ona istawo kusiya nditi tudzoka mai manje ndidombe ndotona anditi tudzoka mai manje wanzo Kwai fanya ngotora. Fanya. Asisha hapo hapo. Zakaoma. Okay. As for today, we have got some business proposals. As you can see, I want you to write like we need to venture into film industry. So art industry in Zimbabwe uda kupromote wanditika. So isisu people like us wanditika were the owners of this game in the industry. So we need to assist all those upcoming actors, musicians, and so that would draft a good project that would venture into and so that perhaps to host a seminar and it involve so many business entities could share this film industry could develop in Zimbabwe. Want to promote Zollywood, you see? Yes, we need to diversify it and make it a bigger one. Yes. We need to go international. Our Zollywood must be seen as a professional entity. Shakawan and Chow, we are going lunch. This proposal to the venture into. And did you? All right, Petty. See you in the afternoon. All right, I'll never forget. zvakamirese Hapana. ese mati Correct. kusiyo basi Basa correct. nditi Ika ndazovinga mfana wewe mina ndimudedze mite rice ya kuno Ready rice. Bo. Sure. Right, correct. Well done. Ndizalagaza. aiwa vanozoti nemfano muchashanda zvakanaka Aiwa. musukuru wangu saka ona motenyi mazepa andaisara kupagaraji namotari kandimbodi saka onaka yo chienda navo kubasa nditi unoratidza basa zvinoita then ushanda navo zvakanaka ushanda nemfano zvakanaka nditi ndingandigaite zvekuti ndiendoana watopinda Unomira basa. tinokwira chimota kubasa andika Shamwari kwaifaya sika. Kwai ndakazongobona kawangoti nzvenzve. Ungokumikisa sekwe. Shamwari pane kamufesto kandaedza kuitira action kuti ndingaonekwe asi zvaira. Iwo wakarova zilongo etikaiwanikwa sei. Zvacho ndozowana kupi kosha. Wakadikana kwaya kwandiri shamwari ndakakukweretesa. Taura Shamwari kutamba nawo. Kuchena udayo uzomusose mazoni. Shamwari isusu mugari tise chavhunzwa. Kune kwandakakaiona kashamwari mari. Mutangese uri ngobuditsa mwena uchingojokonya uchibuditsa keshi. Tuze mukoto wasikana tipinde mumachena. Bvotadza kupinza wasawirawo kumachenere. Sawira ndiantopinzwa kana. Sawira ndiantopinzwa kana shamwari. Saka uzomusa sei ndidzoka tipinde mumarasano. Aiwa mari muchatopinda usachikuitika kamufesa
akadhipu akaneneye kuti kana kuti wati chakati chakongoita se ngoshuro kana ukati musoro kana ukati ndikuda maniyo everything zvataura zvinopa pamuromo aiwa zvinetsa zvenyasikana iwe pane kamwe tingada kutokusoftira ndikapisha kanoshanda nako kaprofesor kane mari here aiwa same company zvese zvitongori correct zvese zvitongori correct zvekuchema kutoti nhasi musoro chichi nezvawakangorova izvi shamwari zvese ndinobva ndatongopinda machena kahwanikerwa imba everything zvese zvaunoda saka iweka shamwari ngachite madhiri ndinongere madhiri shamwari aiwa iwe kana utongoti madhiri uri utomada Chandra muno. No, ndikasa matires. Andiona peso. Pakuratidza kuti pane basa chaizvo. Pasara pane imwe load ifana kuuya. Gonyeti rine matires emabhazi ine magonyeti. Ndine mamwe matractors aya. Zvese zvozvo. Right? Ndoda kuti ungotinyatsogadzira. Unoona these machines dziri panapa. These are not all. Pane mimwe machine iri panapa yakawanda. Uchange uchioperate iwewe. Uchadzidzira. Unyatsogadzira mataya vanhu zvakanaka. Ndinonzwa kuti pane taya raboorwa kana raita sei handiti. Ndoda kuti uchipinda mukati muone kuti machine yako inoperatwa sei. Handiti ka. Ya, ndokuvhura matakuita kana. Kuvhura. Unoisa sipu wani. Alright. Waisa sipu inotsika panapa. Okay. Ndinotanga kutenderera. Zapasi. Okutura pasi. Kutsika kuti unobva kumira kutanga walota. Handiti. Umboira zvikumbwa tsika panapa. Tenderera. Sabo kuchipisa chiteirako. Nongwa kutorisa kana ndoripindura. Handiti. Usiya rimwe. anoita kuzodzidzwa zvichivofamba sei. Anomafambira zvinge zvichipera. Pasara nekukwira muchiite mamashukuka. Zvasiyana. Tachirukita tai. Ya. Izotenda zvazvekumbiri. Hello, Patty. Yeah. Can you come to the garage? Don't forget my project proposal. Yes. You can also come to collect your lunch. All right. All right. Okay. Nice. Nice. Yes, ndandichikumura moti handiurwa mudhara ndatofitira rimwe kombi avo wagona kuzama mbichana I can see it. Shinzoka rice. I need to catch a flight. A flight. Alright, sorry rice. Sorry. Ndatida nokwira ndege ndika ndofana chena zvese zvigara right. So that pane chindo ndege remember kuti ndoda kuenda end out and I hope uchasara unofana nonga kunyatsozwa basa rese. Aiwa ndozama soda motor rice. Well done rice. Betty. How are you? Ashika.
You can give me a project proposal. All right. Well done, bet. Ndakuenda sachitora rice rako uchi mota andiri help help chana moto inochipatara handi moto chipinda moto chinochipatara wangorowa nemupana watapinza basa nhasi pinza moto manje apo ini I need to catch a flight up on nana yakadeso ndichazozva zvirimbofamba sei hey Rice. Depi ukazonditira nasiwo. Iwe ndikutaura newe. Unozinzwa? Rice. Andingakutori kumusha kuye kuzoita basa rikurowa vana vanhu kunokiwo. Saka munonichekeresa here? Kuchekeresa kuita sei? Munonichekeresa here? Kuchekeresa kuita sei? Mwatora kumuna kuzochekeresa here? Kuchekeresa ndakuita sei? Iwe ndokuita basa rikurowa musikana wokubasa kwenda kuti iwe upuwe mari. Kuti usenze. Iwe wakuita basa rikurowa munhu. Munonichekeresa here? Kuchekeresa papi? Munonichekeresa here? Kuchekeresa papi? Munonichekeresa here? Iwe ndinowa munhu. Ndamurere. Wamurovere. Chitaura kandori. Iwe ndori kuziva. Munonichekeresa here? Kuti chi? Ndobasa ramama ndinoshakira basa nini? Iwe chii chamboitika? Aiwa. Kwambaita sewo baseko chii chaitika? Handiti mufeso nye. Chintora. Ndosvika popo ndakudzidzwa basa. Ava makatondorongera mai. Kabhebi kakusvika vananzi. Tora rice rira pamotikari pauchi. Inini manje ndichikira. Rice rerera ungochinzi rice ka mpunga. Uzvinzwa? Wamunoti mpunga wewe. Ndo rice chirungu. Ndinozvinanzanzi. Tora rice udye riri mumotikari. Rice nakachitaurwa papa. Mpunga shamwari. Kwete iwewe. Vanamutangira manje zvarasvika mai. Manje wavhiringa munhu. Ona wavhiringa basa ndozvovanga vachitoti handichatombodi kumuona kubasa. Unofunga kuti chaita sei? Wodzokera kumusha ako ka. Sakabara kubva kumusha ichi. Wodzokera ako ka kumusha. Unotamba nhamo futi kumusha ndisi. Ndozvauri kuda. Ndozvauri kuda. Sodo tite sei? Sodo tite sei? Usadaro shamwari. Sekurirawa. Ndisingatozivi kuti zvose zvitobo papasi. Omana. Wona nezvavhiringa basa wavhiringa everything. Friend yangu nezvaichambontaste unditi kundigira vanhu vasingaite. Tukuberoreka. Sandaro so. Sandaro rice. Rice. Sandaro ndizvo. Sandaro. Alright. Iripo. Wango wache. Iripo ya chinyarira. Sendingachinja
yangu zita. Udonzi. Nonzi resi non. Chi? Non menze mpunga. Eh. Ini Udonzi mpunga. aiwa chide stero. Udonzi chi? Ameno na mno ndipo rimarare. Unipori marare. Ewa nchazokupa. Kana ndakuwanira rinenge bonus. Anchadonzi raisi. Udonzi. Ameno munipo. Aiwa ndozokutsvaka. Kana ndozokuti Digos. Ai Digos. Digos. Yeah. Wai. Ndore chirasta. Digos. Tunoda chirasta here. Wai not Digos. Yeah. Ai secha abasewutokupira kuregerwa. Aiwa ndazvinzwisisa nchazotaura navo nonzoti. Ndabatikana kuti nini baba namaizi chokwadi chokwadi. Ayo. Kuniti rice. Zvinowanika. Zvinowanika. Punga nini? Munipori marare so. Rimarare. Uri mabheptuka tulu. Sara kuti chi? Udare kuti. Ameno muntipuka munoketa kamwe mwandi utipira kuti. Ndafunga nono chokuti Digos. Eh? Digos. Digos. Yeah. Right. Ndore chirasta ndonofara chirasta here. Eh, apo. Ika Digos. Obati me mano Digos. Warwaji basa ratopera kama. Basa manje haisi problem. Ndichataura nono. Nono kuita. Pandabatikana manje. Amuna chichitese timbo tibulabani. Yatimbo tsvagana sana. But ndakabova. But Wazogeza bobo basi. amtiti ndakageza nchibva Wafanogeza futi. aino mchimu Chi? chidhamu chenyu chinomedza mvura kaizvo Chidhamu chipi futi? chomakandiradza chechi ponungovhura mvura dukwe mvura inenge chikuti popaune chimedza mvura Itabu. Nonzi tabu isi dhamu. Tabu. kopave paunenge chiti pe mvura inenge chikuti pe Kanobva yapinda meme ichibva patepe pechipinda chitabu meme. mai ndakanoti apa muisikire kuti ndisagezere napo Aiwa. Wotara pepa panoti mvura yana yepo yovhura yobva yapinda laizo. painenge chikunomedzwa ndatoziva zvazvo zvitombopamasika asi uri vendikupukuta musodzi ndatorwadziwa manje ndobatikana manje no problem yangu manje No problem. Ngatiite zvotichi itiningirike. pozi ndine hasha ka Andoda mbonogocha. pati manogocha Katombono andina Friday tombonogocha. Oh. hapo pozi ndisekuri ndine hasha manje nini Nasha. ndakumbuka sekuruwa But wazorowa munhu manje. aiwa musatla Ngatiite tichenda. haikuna kutla otherwise mfeso yatobhoja sezvitorikoreki ungatozokusaidirwa kuti zvakamira shamwari muzvakatondomera kutoda kuona kuti ndoita sei bhosi nje zvakatondomera saka yatozviita zvarini zvokuenda kuda kumufesoyo unotongozvita kana zviri zvanhasi zvitoribo vanenge vari wese here vanenge vari wese zvandichaitaka ndichafonera mufeso wangu lake then ndotomudza kuti shamwari ndo madhiri aripo sosochizhinji then ogara akaita se akazozodza friends yake kuti sha pane munhu akuita se ari kuya saka shaka since ndandakatongochina nehembe yandapiwa nasairomba chiregani vanatorega kuibvisa aiwa usatobvise zvako zvitori korekti abva tombondangana chekumirira Muno mntu muHarare. Chirega kutya. Chingofara uchiona vanhu. Andoiziva. Sambotye vanhu muno. muHarare muno. aiama mari munotyisa manje unonongotorwa Nei. Hapana chinomboti. kuichakareve chichi Chivi. ai Ndotaura iti manje. kuta kuchidzimudzangara Saka yo. Saka Aufa bibi kumusha. inini vandodiwa manje nakagadzika ko ndine chirongoma kana tiri kumusha Unobata. aitorongoma manje marwere rangwe bhutsukana chichiyo Wambonza ngoma dzobhutswa ne. Wambonza ngoma dzobhutswa ne. inini ndorongoma ka5 years ndatawa sikerekana 10 saka sepe mararirwa sema Sime mwana. Unototibamba ndoizi. unopa chararezi Aiwa udaro. Yeso bamba. yo Whatever you ask that man. Uye ndiye rais man. hamsa correct Ubatikele mbewa shamba. mbewa mndare ndobana mbewa manje
sekuru anoshungurudza kumba makanyisa makonye sekuru makanyisa makonye sekuru anoshungurudza kumba Muna macho wangu baba, muna macho wangu ndinongokumbira kuti kana makasununguka zvenyu munokwanisa kusvika tosangana every Sunday pacommunity hall yepagrandy 1 kwanisa kutoona ipapa kunoka kusikuchechi kumba ya ndizvozvo sa shoko rimafanira kuparidzira kuchechi kwete kumba hamungauye kuya kuzotidisturba kuno kumungoya muchida kuti munouya ipapa samufunga kuti mimi mungauya kuzotiparidzira shoko kumba handiti paridze munoparidzira kuchechi ndizvozvo munhu wamwari ndokusaka ndakupa ichi mosvika mongozvinzwira ndara kumakuya kuno kuzotidisturba muchiuya kuzotiparidzira zvinhu zvisina basa aya mwari akuitire nyasha dzokune mawe kwasi muri matwenza ndikuona action dzenyu dzakangofanana kusamuri chine kachi kana shongori mafriends saka wamboperekedza munhu wako hakuti kanditi mwana una friend yangu ndatombomuperekedzawo zvangu nangoti sishamwari yangu ndiyo wacho waitaurwa watomonzwa newe kaningiri nere zvangu aiwa nindika ndonzi toma mene kakutomutomu sitenda ndakapesera kukutorinza kudhaya chawa kuti manje kudhara ndotodisipisa iyo saka mukomana kwari ndinangu mukomana mazvanongi kutosvaka iyo kumuna kanaka soanshaya pesi chii kachichii hapane zvavangoitikawo iyo kushaya kamukomana just kuti tinongoshaya pamwe kamibva usati wasona klasi yacho kana sanayatsaona klasi because andingosanga nacho avatomboenderani neklasi yangu saka uya kuda klasi yakazoita zviti ungatanga kubatsirawo kutongotsvagawo because kusangana iyo kune mataipi saka uda klasi pia klasi yangoita semiso handizati totongosvaka salo kune kunga munhu aruda mari here koko mari tora 10,000 yayaka then uzozodzorera musi wemanje handiti ndati mupe 10,000 yakona kuti nharo nekazivechitaura bhosi handiti alright bo shaka kubasa kwangu koko iweka ndinokwetesa mari chichichichichiona saka iye munhu akudo mari kokwandiri saka ndozvandoita saka iyo saka unozowanzofarira chii ndinowanzofarira hangu zvemapleasure zvekuda maoutings vasiwai ndakazosiya vakomana mamafisa ndakamboditana because vaiti vaisada zvekundispoila zvekuda nemaoutings ofushi ndozvo zvandinofara iwe pamwe wavachiita kaminozvimuka zvavaita handowanda ndinombovira ndangu vachiita saka vachifarira izvozvo iyo chiita soyakuti kana kandiri sei navo nalaki handiti every Saturday tototsvaga nekutsvaga nzvimbo yekuisa munhu spakiro saka kana uchingoti serious wekutoti ndo zvauri iwe ndo zvaudako munazoita chisa foni yakadzama handiti
saka toingobatana ipapo then handisi tinongobatana kana zvinhu zvamunongofarira plus ndatongobhoida nako chikunoona musoroona ukazora musoro wangu ausongogadzirwa usitongoita sei but iwo katambo nesusu kati yese katongenda kuna zvokudobesa musoro hapana kana chechimongwembo ndora kusimbisa Avotora chamba changu futhi. Aiwa, tisawenza uchandira story zamongu tinochirwa tizi. Serious? Aturwa. No trust her man. Aiwa, tatowa korasa, watowa rasa so. Anjurwa. Diamond rangu randira rompeso. Wauru wana dogo zangu wewe. Kozone kwa udozeka. Une Diamond you. Une Diamond you. Serious? Yes, antonaro rasa. Dompo. Nemari. Kutoka nchagira bayeweka. Oro ndo pavana kupakana ka 500 yona. Kakwe. It is you. Sure. Utona baya. Kora baya serious. Sata kudzokera kwedu bye. Obva unotadza kuziva kuti zvazvo zvimo famba sei. Don't worry. Watodere mnari boba you. Tode vanhu vatoziva kuti kutotenga izvi zvisidini. Muzalejora bazela zazene zingafunde. Mutunde wechamba unozimubandele. Ngweza ndikuti penezwe muti wechamba zvezere kuti mwana uzarasi. unosotisa ndopana aiwa dzika don't worry. Iona kuti abatoya pana baso kete akona ndimuzva mira kandobo mufonera ndotosvika mira ndotore mpana kuti ningo kuzi ndoti nyazo sutwa bombo ndajera uzi abva ngo wo shamira si sika tambo yanenga ngiri jambo saka hamira sima ndikora chi isaka toplana kuti mangwana tobo unganza maidi totobopinda nemamanikiziita mamwe arakuita po iwe pepetokona kuti zobuda nemari kakupa mira ndikona ngefona ndibi message bona peso erenga message kuti yakadzi kuti Diana sent bebe rakaya nekabebe kako musi we pane kamusoma musi we sadara lo uma yene bebere pensa bebe rake temi wakabuda yeye anditi apa ndakati umenda asasa bebe saka chama nanga kubvunza zita manje ndikoba kuza kuti inonzi chichichichichichichi ngamubo freezer usanda kati izvonzwe edito muswere mune mapiro here bonza kasero ndikazvikutapa zvegerera chipira but ndakamborowa ne hana seku batakakaita manje aripo but skiri manje kakaripo manje izvonzwe ka pane kashirira kuti kunzi boy changu dase changu mara azi simbinoro ichaita sei ichapisa Saka unotondotaura racho. Ndinotaura racho rasa. Serious here? Hayo nyepere. Serious ndinotaura.
nyatsotarisa kanyatsosungunuka ayo uri kutemire iwe eka ndokuti mari unonyepereyo azombokunyepera ndokutoti mari ukurasta serious apo ndinokenda manje chika pano kumusha manje akaita akapambe kakadhibha ndoiziya ndakapa ndichimhanyiswa kumusha vai paunodzokera kumushaka wane mari yako waita kukumhanyireyo awaita kutsvaga serious automboita kutsvaga amabhebi nopesa kuti utobvutsura nebhutsi kuti awo ina ndine mabhebi hobo mani aunofa autombofe ndine one changu chigagaigwa chino chine mundo wakada usiku achitombokurambi manje achitombokurambi erekatoka wani serious tira cherekera zotiriweka wakutsvaga bhaya cheteka karekatoka 1 bana kwa 500 yako ka 1 serious kuti kuverengera kuti 1 2 3 4 5 yako iwewe ma 100 anonoketa manje chi kulezi yangu waizi ine cash kulezi yako zokuti ndikona ngono deso iziya usahla sure karekatoka 1 haikona kuhla ndozeri kulezi kungozongoidarika wa bo watunipa $5 $500 oh serious saturunulura utongobvunzi kana dasei kutongoenda chisabhuku chako chakandidzinga nzanzi ebona ngoma bona ngoma mane but ndine style mane sabhuku akarenga kuti kutogara paura tokuyemberera pana nguva ita mari uzobona ndingachingondiseka nzikaparanzi pamwe road but ndiri dangerous mane sure because ndabara diamond chinomba kwako haikona kuhla usahla aiwa hatombochikerekera undurere haitombokurova tokusimbisa pachirasa ndoisi tokwenereso usahla atora usahla kulezi yangu chichongosvika chesi ndobana tongoichuna madhiri gagagagagagada watonimba mari ndokupa $500 naishoma aiwa tangofaisa madhiri vaya ona ndinokitira kwakazvisisai ndevi mzuku bo hai nditori boy serious zvirikuoneka zvirikuoneka ese zvitori correct aiwa bo atiseko marunnings marunnings udaro zvisvikoita mweya hairibo ko whenzi lucky kule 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 nozvavapo maya apo vambobuda handifonera chindudzo ndakunokumba unozati foni dzinonyepa anozere inguva iko izvezvi inga zvakaoma kuleza kula nozombovhumuka ka utombonhingirikina vega vakarara makadlisa chisi kana isati dyisira vuvumuka saka ivo vanga vachibuda chitedza kudza musukuru kuti ndakumbobuda aiwa umwe ndandakarara mai airibo musaribo iribo kokazi kawani makwenda ndikuziona vavo ndovataurira musahla kurasa bebi nderipike handina chitora nyaya kulezi yangu nchiti kulezi yangu chichi kulezi yangu inoshuta kamafirimu ina basa rekushuta mafirimu aisiya saka ndochi ndovane bebi ndovane bebi chakabatana shama tabatana aiwa kana ndinonena kuti tosorwa paya aiwa tireka bebi zindu fanda kuwedzera imwe mari tokupa imwe 250 wauda manje pe $500 inu fanda kupa 250 leta $750 wauda mbuya wangu manje kaunenge watoita mari mfezi mari ayokudya nayo kuti iwe wane kuda zekusimukira ndoisi bataurapo pozisekura mwana mwandaonere ndichifamba nacho aiwa makafitana makafitana inzwa kuti rasta apa panyaya mari ringoshanda pari kufitana nenyaya hamuna kufitana aiwa undochirwadziwa narasta aiwa ndokusoftera ka handoti uri kuwedzera mari eka ndokuwedzera kulezi yangu unozombonibata rafu unoziva musi umwe musi yakazonditora manza wane 5 days usingageza mweya kuti ndikukwesha shamwari ndakabuda indahobvu dzakabuda imomo kana musi ukatogeza usi kuda kugeza saka nini ndoti ndikurewo aiwa pachirasa unongoiziva saka ndokusoftere musahla sure aunokutiwana mari but ichi iwo wakonozoita bapu kana kulezi yangu iripo aiwa wafanira kutozviziva kulezi ndozvedu tiri tongotambira chi imo munhu chamunyurududu waisiya tongotambira murasta
kamurasta tikatokotambira saka tinondowedzera mari tokwedzera $250 plus $500 kaita $750 kawani pachirasta aiwa bo hasi tu haina na pressure handii ausafla utozoda uzondirasi saka uzo aiwa ndokurasa sei wandaridza diamond sure ndichakurasa papi wandaridza mari ngoda posinogona kungozomwe ndivhara kangoti kabhebhi kabvuma kabhebhi kasina kubvuma kuzongoda kuona bhebhi tatongorwana kulezi wako maya usahla sure akunahla saka ihevi aunahla achimbopasando kumarasta handitaizi ibo sa menyingirineka ndimbotora kacodas kamudenga sure mjeni makulezi mangu zvese zviri everything is very well. andizosimbisa Boom. But yo, boom. Many monotora ningiri thing and bobo, no more work. sure no, not we guys in any so ane kwatiri pane zvandiromboita uno kana ukasvika patenisa ndasvika unongodirira alright iripo baby I love you. Moyo mangu ulimo. Rasa tunemunikwe. Many people put the wall on with the cheating. Wall on with them, you know, for pair. Sure. So what does she go on with the green? What about the Gio? What about the Togo noisy? Rasta way noisy. I want to push La Rasta. I was Afla. But Zvirise. Hapana vamuda seo. Zvirise. Malolo. Kuenda chikora so. Baba menda bepeka. Tazongoparwa nehope takuparwa nemushadzimira so. Vanotadza kuziva kuti zvinhu zvanga zvitombofamba sei. Ende zviri kutombofamba sei. Apa ndarota muchinyura gogas. Usandidaro. Apa ndini manje ndinazonoti tuina so na kunyurura iso. Apa makazara mazimvura muna ndakushambisa mukana so na kupa mama zikisi mama. Ora kufemereka. Operedzo. Akwakurukurota. Anotadza kuziva zvinhu zvichimbofamba sei. So like alpha. Asati auyo. Hasati. Ngomudzoti gogasambo. Serious? Gogas. Hello. Chikoreka ndingayo. Chi? Mirai. All right. Ukanake. Abo. All right. Gogas. Mirai munzu yachimadhiri aripo ka. Gogas inandunye manje. Ini manyeka. Ndinorwadziwa zvisingaiti. Neiko futi. Asorwara. Aiwa. Saka. Nditori fit. Pamona mukuya kwamuri kuita muchibuda muchuya muchika eseseka. Mungosvika ndimona kuleza vapo. Ndiri kunyepera manje. Zvotondirwadza. Kurwadziwa neiko nainzuku. Zvotondirwadza inini. Chinyarara ko chiko futi. Aiwa. Chiko. Mongati sekurota zvetsvina tsvina. Zvetsvina tsvina. Tsvina ari kuzviitira tsvina. Aiwa. Mozati mukutangwa dhorobheni remi. Dhorobheni? Kana uchiti dhorobheni ukedzora kuti kudi? Sekuru kumusha vanhu vakadzi 2. Iwe, ukutaura kuti kudi ikweyo? Mumwe wechitiri akatozodzinganiswa aonekwa kunzi muroi. Muroi? Apa ime murumwe wetambwa kadeyadeya. Iwe soko urundudza kuti munhu uyu ane vakadzi. Zviri zvaya zvekupromisana ndokuraya. Statement rere. Ndiri kutovharo. Iwe ndudze iwe. Uri kutaura ane vana ane vakadzi 2. Mukadzi wekutanga vane matriplets. Wechi 2. Mwana chakazoa musoro muhopiswa haatombokwaisoro zvisoro rakadewo.
ale mamepo manje kunezeka itoba batubiti Inga zvakaoma. but manje sisi manje ngatiye zvinhu zviti smart man Taura tinzoka muzukuru. umwana mugengo Uyo ndikumona. amumona Eh. right mfeso imanje kana ane mari dzake twangopowa sekuru chete amona sekuru anonyima chikafu futa ndisi Bulaftano akadzi vake. twangowafixa mufeso wangu ane cash dzake Aitondwa kwake. ane mari dzake izvo zvizvika ane diamond ranawo adoti tichotengesa diamond izvo zvizvi nditori naro ritori panhingiri mangu momwe mangu Apa. zvekutoti kungodeso saka tikungoda bhaya 1 tangona bhaya 1 andambomwa titengesere kulezi but musazotaurira sekuti ndomadhirari kwandi Aiwa antombomudzi kana watondodzo ndozvitoripo. Saka ratobhambiwa ndisi. Aiwa vane mari ka unongoziva. fameni ndingonderese manje apa ndomuchuna maduty bow muchingobhaiza ngoweva chingoweva angonoti maduty bow kwakazi abo angaiwa Handichakupa. ndaugeza mazuva ano kani Hazvipooneka tu. wakalipochimbune Handichakupa. makwenda abo kwakazi kaipa mheni ovwatadza kuziva kuti